Mangwanani, mangwanani akanaka kwamuri mose, tinokuchingamidzai, tinokukwazisai. Mangwanani ano, zita ndinonzi Maponga Joshua. Imi matanga kusvika, ndibetsere ndigadzire nyaya yesound iya, vanhu vasati vatanga kupopota pano. Ndinohwikwa zvakanaka here nhasi? Ndinohwikwa here? Am I audible enough? Kuino mavolume anombovhiringika, vanhu vombokomburena kuti "Hey, kwai kune sound inoshupa chii nechii." Chimbondiudzaiwo sound kana iri right, mongonditaridzawo zvigumwe kuti hai, everything is excellent, tigomanya from there. Kana tichiwana zvakanaka, nditaridzeiwo zvigumwe kuti tiri kuwirirana, tigomanya tose zvakanaka. Tinokukwazisai, tinokuchingamidzai, tinofara, tinotenda nhasi tagona kuvonana zvakare pano pamimvuri, mimvuri yana Situvheti kai, mimvuri yana mvuri yavarungu kai. Ika siyajabula namhlanje, siyathokoza, siyahlangana njalo ngokufanayo lapho ohlelweni lwenu luka-Sis Mary's Diaries. Thina ke siyabe sikhulumisana, simemezana, sifundisana, sixwayisana, sakhana, sibona, singathana ke, singathana, ukusingatha ke, sibetserane kuti tigokura zvakanaka. Ndoda kuti timbo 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 timbomanya pane imwe pfungwa mbichana. Ndofunga vazhinji venyu manga maziwa henyu kuti vanhu vakaramba vachingopopota popota, vachingotaura mashoko akawanda wanda imo muno mumastreets avo, mastreets enyika yeFacebook. Vanhu vanongotaura zvavanenge ya zvino unongoramba uchingopopota uri ikoko, uri ikoko kuSouth Africa. Saka iwe unofunga kuti Zimbabwe ichachinja uri ikoko here? You are just talking, you are just talking, you are not doing anything. Ha, mwoyo wangu shuwa, pandakaverenga meseji iyo, mwoyo wangu ukapisa uka, ndakagwadziwa chaiko, ndakagwadziwa negara pasi. Dambudziko rinoita vanhu veZimbabwe rekuti problem tinoiziva tose. Uyo unenge ati unofanira kunge ane solution, vanhu vose vomira vopeta mavoko kudai sekuti ngaachiitai, tione kuti uchaita sei. Asi tinofunga kuti tikatora nyaya iyi, tikaita chamupidigori, tikavhengedza pfungwa zvakanaka naka, tinogona kuigadzira nyaya iyi, nokuti tikawirirana isu kuti munhu wose ngaachibetsera, ngativunganei tose, tiise pfungwa pamwe chete, tisumudze nyaya iyi, pano kuti mogara makapeta mavoko makati, "Ha, tichazoona kuti uchazouya ndiani kuzotibetsera." Ina handidi kudero. Toda kuti tose tivungane pamwe chete, titi ngatidai. Imi motaura kuti apa ngatidai, apa ngatidai, apa ngatidai, apa ngatidai. Ndokuvungana kako, ndokuvunganidzana ka, ndokushandisana, ndokubatisana, ndokusevenzesana zvakanaka-naka, ndokuwirirana kako. Simba rine mavara maviri. Kune vanonzi vanongoita matatu kudai. Kune vara rinonzi releadership. You have the political leader, unenge mutungamiriri, mutungamiriri. And then you also, in the same wavelength, pane rimwe vara kuti sometimes you get a munoda kutonga, munoda kutonga nemunoda kutungamirira. Mashoko maviri iwowo, umwe unenge achida kutonga, umwe achida kutungamirira. Kutonga kune simba, kutonga kwaro, kutonga kwaro, kutonga kwaro kune simba, kutonga kune simba, asi kutungamirira kune cooperation, kufambidzana ka, kufambidzana ka. Umwe anenge achifamba ari mberi, vamwe vari sure vachitonga. Muenzaniso wandingakupai, ndakamboenda kuIsrael hangu mazuva makore ati wandei, chimbondidzidza nyaya dzechiHebrew Hebrew. Kusvika kuya kuIsrael, unoti ah, pane murume unofamba mberi, unofamba mberi kwemakwai, makwai achitevera sure, achiwaendesa kumafuro manyoro uku paanenge achindotsvakira huswa nemvura. Uona kuti ah, uyu mutungamiriri ka, mutungamiriri, nekuti unofamba mberi, makwai achitevera sure. Chamupidigori, ichidarika medu muManyembudziya umu, ndaona mukomana wakabata hlava, kabata hlava, kunorova madhongi, kunorova makwai, kunorova ng'ombe, kunorova zvose, iye achimanya ari sure. Ika uku ndokutonga, uku ndokutonga. Kutonga kusundidzira vanhu. kuti vaite zvaunoda kuti vaite. Kutungamirira kufamba mberi kwavanhu, vanhu vachitevera iwe uchiziva kuti unoendepi. Saka ukatora muenzaniso iyoyo zvakanaka ukafunga nezvawo kuti hurumende dzedu dzatinadzo idzi tina vatungamiriri here kana kuti tina vatongi. Vatongi vanenge vakabata hlava uku, button stick uku, gasi kumusana, soja mberi, tear gas mberi, vamwe vachirohwa vachiinda uku. Nekuti unotonga ka unofanira kushandisa simba kuti utonge. Asi kana watungamirira iwe unongofamba uchiinda chete vanhu vachitevera sure vachitevera sure nekuti vanoziva kuti uyo imberi kunoona kwaanoenda. Hakuna hlava, hakuna shamhu, hakuna danda rinofanira kuinda kumusana wegwai. Hakuna danda, hakuna pfuti inofanira kuinda kumeso kwomwana wenyika. Hakuna jere, hakuna mboma inofanira kurova mwana wenyika. Kana uri mutungamiriri, tunga, iyi ndonyanga kai, tunga humira, tunga humira, kunzi mutu nga miriri, munhu unotunga achimira. Tarisa kuti vava kure zvakadini, kutungamirira kwakanaka. Kutonga kutsvaka mapanga namabhemba nepfuti namateargas namawhat what zvose nemota dzemasoja machirohwa sterek ndokuti ugotonga ugotonga. Ngithi mina ngesilwimi lwasekhaya lwesiNdebele umuntu oholayo nomuntu obusayo kwehlukile. Umuntu obusayo ufuna amandla okucindezela. Umuntu oholayo esimbiza ngomholi umuntu okwazi ukuhamba ngaphambili abantu bamlandele ngamuva. Ngakho-ke kufanele sibone ukuthi mase sithi siyacabangisisa siyacubungula sithi thina sifuna abantu abasiholayo sifuna abantu abasibusayo. Tinoda vanhu vanotitungamirira here toda vanhu vanotitonga here. Ngawa mashoko iwawo kuti mapunga iwe unoramba uchingopopota uri jeni ikoko unoita chii chaita chii ndikati ah ndikagwadziwa ndikati ndodii ndakagara pasi dii ndakagara ndobva ndatsvaka vakomana vaviri vatatu ndobva tanyoresa tanyoresavo chii tanyoresavo political party yedu kuZimbabwe ikoko inonzi ZIM, Zimbabwe Indigenous Movement. Yakanyoresewa mapepa takatopuwavo nehurumende kuti tapinda mundima. Sezvo murimi makati ndakagarirei kuno ndisina chandinoita ndakuudzai zvandakuda kuitavo takuda kudzokera kumusha timbondovona kuti totangana papi kuvaka nokuvakurura Zimbabwe yedu. Saka iri harisi basa rangu ini handisi mutongi handigoni kutonga ini ndichatungamirira fambira mberi tarisana tichitanga tiona kuti tinoenda kupi tigoona kuti tinobuda nechapatiri. Chitanda changu chiya ndadzoka nacho chitanda changu chiya ndadzoka nacho toti isusu panyaya dzekutonga kutonga nekutungamirira miviri iyoyo ava isu kuno vokuAfrica mutongi unoita sei uyu mutungamiriri unozvibata sei toenda kumaChina vanotonga sei vanotungamirira sei toenda kuma kumaEuropean vanotonga sei vanotungamirira sei toenda kumaAmericans kuno kuPacific vanotonga sei vanotungamirira sei. Saka kana wotora danda riya unoona kuti ah dzimwe nguva tinogona kuita matrix kane chirungu vanhu votora utongi hwokuku voisa kuutungamiriri kuno votora utungamiriri hwokuku vobwengedza it becomes it starts becoming complex nokuti isu vokuno kuAfrica tikati tine zhira yedu yatinozvitonga nayo tine zhira yedu yatinotungamirira nayo wozofamba uchitenderera woona kuti zvatinoita nemawirirano atinoita nemashandisiro atinoita zvinofanana here sematauro andakaita musuya tinofanira kuramba tichifunga takadai kuti isu vokuno kuAfrica tinoita sei ava vanoita sei ava vanoita sei ava vanoita sei tinogona kuva nenjere kana kufambidzana munyaya dzekufunga nokuronga nokurongonyora kuvaka nokuvakurura nyika yedu yeZimbabwe. Mangwanani ano ndinokutendai nenguva yamatipa regai timbopinda mumastudio timboreve nhema timbotaura taurawo asi ndopanaida kuti timbofunga ipapo kuti pano musiyano pakati pomutongi nomutungamiriri. Mutongi nomutungamiriri obusayo. noholayo. Obusayo noholayo. The ruler and the leader. The leader. The ruler and the leader. The leader vanofambira mberi nerula kavanenge vakagara zvigere. Mashoko iwawo ndinoti ivai nezuva rakanaka.